Visions FM. Visions FM. I had a thought, it became a dream. I had a dream, it became a vision. I had a vision, it became Visions FM. I had a vision, it became Visions FM. Visions FM. Visions FM. magadi ko mhuri yeZimbabwe gugu chingamidza pachirongwa huchi pasina nyuji
kana woda uchi wegonera wotozimba nekuti nyuchi dzacho dzinoruma, unoda kutombotanga warumwa nenyuchi dzacho. Makadiko zvenyu kwezo kwamari kuti bata muri Mogoma Worldwide, thank you very much. Pa Friday morning rush vangori pandazo zvavo pa Joburg Studios. Zviri sei mwana wamai, thank you so much. Zvanzi zvikoma zvinotambidzana mute from Joburg Studios to TZ Studios in UK. Kwamavharo maita mwana wamai, maita ndinogara ndakataura kuti munodziisa dariro, munodziisa ground, isi tozongosvika chete takungowedzera pamusoro. Ndinoimba kuti tichafamba zvakanaka kubva panguva dzino kusvika na 1 o'clock. Tichienderana nekuti kwamuri ikoko chingoedhirai 3 hours from now ndopandinopedza. Australia zviri sei, America, Zimbabwe, DRC, Zambia, Botswana, kwese. Zita rangu Mavharo, ndinokuunzirai chirongwa kuti pasina nyuchi musi wechishanu wega kubva panguva dzino. Chirongwa chamunonzora Mavharo chete promotions, tiri pamwe chete neZomgida online music sales vamunobata pa www.zomgida.com. Ndio vantu dzese pamwe manzi iri kupisa paZimbabwe vachishamwaridzana newe Mavharo chete vanova inini nai kaMavharo wacho. Aiwa tizombongana kuteresha maZimbabwe wose ka vanotichengeta nguva dzese, vanosumudza nherera, vanosumudza varombo. Iyo Mwari vakagona nekuti vanopa rudo kumunhu wese, mupfumi, murombo, anoshaya neanowana, zvese vanongopa rudo zvakafanana. Ko ngatizofanana naJesu, ngatizofanana naye. Kune vari ndinokunyaradzai muzita raJesu, kune vari kushwara simbai muzita raJesu. Chauye chirongwa chinokupai vakomana vatsva vari kusumuka, vamwe munoziva tichikuzivisai dziri kuwanika manzi dziri kupisa paZimbabwe. Chatinozongokumbirisa chete ndechekuti tizopasi red card to Pirates. Goshesa basa rinoitwa nemumwe murume nemumwe mukadzi. Vamwe muchanoipisirwa kudenga iyoyi yekupfuma nezvisi zvenyu. Ishuwa kutora basa rakabatwa nemumwe murume kubhena wochikorera mhomwe. Ameno. Uchanotongwa mumwe nemumwe achanotongwa nezvake. Manzwa vaimbi veZimbabwe vese vanenge vachirova ngoma ngatisvikei tovasapota. Kuti mazuva anaya Pirates unonzwa ichidetserwa kunzi $2 for 2 kana kuti $2 for 5, asi quality yacho 0. Nevanoda kupfuma nebasa revamwe. Zivisa vamwe tifambe pamwe chete pechirongwa. Visions FM, www.visionsfm.com ndopamandotibata. Nanaira mudanger zone kufamba nebhora. Nangaruvanze nasi kubva kune chikomana Trison Chimbeto paubva Kambazeki. Ndatora kambo kanonzi wangu. Unoda kuti ukanzwa murume wako achitaurwa nezvake kaubva wamirira kuti aiwa wangu anzwa haada roba. Album Kambazeki yakatakura 7 tracks. Makomana Maxisi, Dendera Brothers na Trison Chimbeto. Pariseiko pa GV pa Grandview 3 hapo. Kubva pa album Kambazeki. Istera
ari kutibata wese ndikuchingamidzai pachirongo huchi pasina nyuchi musi wechishanu nhazi. Iwa sitaira yako bhururu ndinoiziva ndiyengozvora vamwe. Sitaira yako kai haidhonze getsi, haibate magetsi. Kanzwa murume wako achishorwa-shorwawo madzimai zo unoda kuti aiwa baba vakangu avadaro iwe. Kubva pavo pamukambazi chikomana Trison Chimbedu Maxis Dendere Brothers album Kambazi ine 6 tracks mavanzi vakomana vachirova ngoma. Iro zondo rine ranga rikundibatisa kuti ane 4 shows kutanga nhazi wanenge vari pedyo nekurohwa mashows mosvika tosapota vaimbe Zimbabwe. Muna mafaro kuramba kuchibva chirongwa huchi pasina nyuchi monzero nemafaro chete promotions pamwe chete nezomukiti online music sales musika wemhanzi dzevana veZimbabwe. Pane vamwe vane tumastaira so tumastaira tumwe twacho tunokonzeresa asi tumwe twacho turi bho. Ukastaira kako ndekapi gambo kanonzi wangu kupombonoka zvedu musi wechisanu kupombonoka kuradanura miri. Azvo ndari kuteera chikomana icho chimuchange muri kuchinzwa pachirongwa nhasi pachisina Papa Jose ndikutaura Trison Chimbedu unenge uri kuuya live interview na Papa Jose kamba imakaita keep tune. Rasimuka bhazi rikwashamwari yakanaka mazozo kubva pambari muzika takananga kodwa makadikwa kwamutoko meze modzikita yakanyorewa pamimba mudariro mugoma watenzi pinjiz orchestra ndorojena kubva pavo pamuchenjedzo kabura DVD zvakare pabva merirori rinonzi ngandiro yengoma rigatinzo kambo kanonzi makandigonera.
Mwari vanotigonera mufunge zenyu kumuka kudaiza akuzi kugona kana kungwara kwako. Mwari vakatigonera vakasika vabereki vedu vakazoberekawo isusu tichava vabereki tichaberekawo wana pamberi apo vachazoberekawo wana newana wewana. Vanotigonera icho mazimbawo zendo marovera tikuita ngoma zvedu takabatana nawatenzi Howard Pinjizi vanofamba vakatungamira chikwata cheorchestra nduru chenhanzi kuti odzikita kunurira mapene pori nerakanyorewa pamimba. Munogona kusangana zvavo nelive interview yavakaita naPapa Jose mukaitsvaka paYouTube munoiwana. Kuedza kusimudza vaimbi veZimbabwe Papa Jose pachirongwa chavo chemusi Thursday wega wega chinonzi nhasi kuchiziva vanenge vachikuunzira vaimbi vava. Mugoma Award was here was nepenyuro 3 weeks ago sakapinda paYouTube kana uchida kunzwa hurukuro yavakaita naPapa Jose. Anenge vari kufamba vakabatana namavharo chete promotions and Papa Jose. Iwe timu yacho Mwari vakugonera ufunge zvako pauri ipapa pawagonerwa naisho mazimbawo izovatenda izovaonga. Kunaka kwakaita Mwari ndekwekuti wewe haumbosarudza zvaunoda zvikatadza kubudirira, nekuti ukaona zvabudirira ubva wazowatenda, ukaona zuva rako riri kufambira zvakanaka ziva kuti kune umwe munhu aita munamato kuti iwewe zvinhu zvako zvikuitira zvakanaka. Vanogona naizvo mazimbawo zemana mavharo Desert Studios Dizora kufamba nemanzi dzevana Zimbabwe Jet album iyoyi unokwanisa kuiwana paDVD zvakare. Ukapinda paYouTube unosangana neDVD ramukoma Howard Pinjizi zvakare. Chinda wacho yeka kapfupika akasimba simba urukuro yavo iyoyo vaitaura kuti hanzi kana bhora chaiva vaifamba nebhora zvakapenga kana kudhirowa munhu chaiva vaikudhirowa ngatorwa photo pikicha foto kamera chaikunga yakutora pikicha. Asi waya ndo dzakazopinda muropa ndo dzakaenda pamberi vachibvatora zvavo waya. Kurudziro yedu ndeyekuti wangonzwa kunzi Howard Pinjizi ari kurovera pabhi svika kawa tosapota vaimbe Zimbabwe. Kana uchida huti kugonera ziva kuti nyuzi dzacho dzinoruma wotosimba. Kambo karubva papa maikanzi changes ine 6 tracks manya pa www.smukito.com mumhanzi musika wemhanzi dzevana Zimbabwe dzakazara kuti ndendende. Mhanzi dzakazara kuti ndendende kuzara dzakadonha kuti pwaka kudonha kwemurume mukuru kudonha mumango rumwa nemango akurira mumango mango dzisati dzaibva kudonha kuti pwaka komana ivi tomboramba takabata ipapo nyaya yekuda kuziisa kuti Mwari chiko mukati meupenyu hwedu.
kupinda ukaneta mabhomu yakanzi tendai Mwari Josephat Somanje Stars. Rume kana moda kutenda Mwari izomutendai muyidi nemukuzara kwazvo zvese. Ngatifambe neshoko racho.
vari kutibata vese ndokuchingamidza pachirongwa huchi pasina nyuchi mavharo broadcasting from DZ Studios chirongwa mukuchipiwa nemafaro chete promotions pamwe chete neezomgido online music sales vamunobata pa www.ezomgido.com. Tendeuka ukomborerwe wovimba nesimba rake Mwari. Mazoko ari kubva kuna mukoma Joseph Somanje Stars powerbomb tendai Mwari ne6 tracks. Wangoinzwa nyaya yacho ndikati kudiko zvangu. Kana woda sekunamata onambata zvisina chifezi zvokuita 2 phase yekuti musi Sunday unenge wakapfeka imwe phase, Monday to Saturday unenge wakapfeka imwe phase. Yakuzikanwa ne 1 phase kwete kuzikanwa nemafesi mairi matatu 4 munhu umwe chete. Uzikanwa nekuisa ruoko mukati mehomwe dzevamwe. Aiwa. Unonotongwa nezvose, unonotongwa nazvo izvozvo izvi. Izivisa vamwe tifambe pamwe chete makadiko zvenyu mese muri kutibata. Album iyi ndo pane kambo kaye kanonzwa mudisappointa. Kuwa munyebera zeiko wazomuvharavhara zeiko wamudisappointa. Ukandinyengerera muchinogona kakwapureka kanonzwa mamudisappointa. Akafamba kure akapfeko zvazo kungombotsiridza vane mweya yakadzikira mukati mezuva ranaze. Njevero dzatenzi pabhamu rakanzi moto. Ndau rakamba kakanzi Shendouya. Wanofarira ngoma dzehozvo pachitendero pauchi pasina nyoje. akafamba kure nase Bye.
album rakatakura 9 tracks. Album rinonzi Tumira Moto kubva kune chikwata chinofanganizira kuti Nyevero Dzedenga. Kambo kanonzi Chendo Dzoka Tambanudze maoko enyu kana munditambirewo. Unoda kukumbira kuna Izvo Mazimbawozi kuti vakugamuchire nguva dzese ufunge zvako. Chirongwa huchi pasina nyuzi Mavharo Dizola DZ Studios. Nyimbo dzakanga kunyora nyaya dzenyu mune dzimbo dzakudhara pa 0786178329 pa WhatsApp ndo pamunokanda namba dzacho tozorova pa second segment yechirongwa. Patinenge takuti dzinodzora nengariro. Namba ndinodzokorodza zvakare 0786178329 kwese kwa mode mongeza code yeku UK. Ndopanotsvaga manzi dzacho kuitira kuti fambe nechirongwa. Rifa album riri kuwanika Tumira Moto Nyevero Dzedenga pa Visions FM. Pinda pa www.zomgito.com muzika wemanzi dzevana Zimbabwe. Inoda mufaro mumoyo Kupinda padamba revu vewe MUMC New Vision Choir. Kamboka zinoda mufaro takatengwa neropa raJesu rakaerera pamuchinjiko kufira iwewe neinini. Ine DVD madzibaba akarova ngoma dzakapenga. Akuna vakanga vari kundibatisa ngwari kuti MUMC yepaglenora. Nako ngatimbosumudza vane mweya yakaneta.
pana singade rufaro mumwoyo make rei rufaro runoramba ruchingofambidzana nemwoyo umo kuti mumwoyo mako mukasafara umo nekunetseka mupfungwa mwoyo wako ukasafara unoita BP nekuti mwoyo unotanga kurova fast aiwa komana connection yacho yemwoyo nepfungwa zvakaomba anoda kuita mufaro mukati memwoyo ufunge zvako zuva rega rega rekupenyu hwako ramba kari kubva kuna New Visions kwaya MUMC Mandadzi baba vabvuwe paGlenora makadiko paSpaceman apo kuchitubuko pedyo neGlenville makadiko zvenyu mudzirwa zvako ufunge ngati nezuva ranhazi unoda kuvatsvaka paDVD sakare ndopinda paubhamu yakanzi yave munezo kubva kuna mugoma wamadhuga mukoma Gifta Muri Kezi nezichavane unzi ndatora kambo kanonzi muprofita. Muprofita ane simba rekuona minana asambokudza kuti zvakauya sei. Chenjera muprofita uchapuwa chikwambo. Tachangoborwa kari kupiza paubhamu itsvaitsva. Album yakatakura 6 tracks. Zikafamba mushe baba Jose vanenge vakuzobatana naungoma Gifta Muri Masonda Ntera Kipchunde.
kwanzi kudya kwetsoko gudo rifare. Wamwe vakasiya wana nekuomerwa hanzi ndingavachengete nei, ziva kuti ndimwari vanopindira. Wamwe vakasiya matarenda hanzi ndamhanya nenyika ndatenderera zvina pundudzo. Usambofa ukasiya tarenda nekuti muprofita ambokuudza tsoro dzake dzekurarama. Iwo maprofita akonzeresa nevamwe vapfundisi vemakereke vakudyisa vanhu mahuswa. Ni rimwe yanga iri kufamba mazuva ananzi madzimai awe asina kupfekera. Ime maprofita aya achenjera kuti uchapuwa chikwambo. Gamba takatora pabvambo yakanzi yave munesu kubva kuna mugama gift case muri wamatukani zvavane sounds mbakanonzi muprofita sei asingambokudza kuti zvakatanga sei. Iro gudo arimbofara ufunge zvako kana panodya tsoko maiwe zvangu. Album rakatakura 6 tracks, album idzo rakaburwa zvaro mazuva apfuura aya. Muri kufara here muri Zimbabwe, muri kudhukirwa here pachipapa Jose, muri kudhukirwa here koko. Kuimba zvangu kuti mukutapirirwa nechirongwa huchi pasina nyuchi namavharo DZ Studios South East of England. Dizola chirongwa chamunopiwa nemavharo chete, promotions tiri pamwe chete nezo mugidha online music sales, musika wemhanzi vana Zimbabwe. Kutamba netijairani kusangozivana chete. Mota dzamunofamba nadzo chichenjera kuti vakapuhwa nemaprofita, wakabatiswa chikwambo nemaprofita. Chenjerai maprofita nevamwe mafundisi emamwe makereke amuri kupinda. Uya uzona iwenda uzomoda kupinda kwandokuita paubhama rakanzi Let Them Talk, ritsiya vataure Mai Mashakada, mudzimai we-the late mukoma Sifas Mashakada vakaimba kamo kanzi Matare. Amene kuti wanga wagariswa dare here nekushaka kwakaita murume wavo. Album rakatakura 6 tracks, Let Them Talk, Mai Mashakada mudariro.
kamba ndakatora papa maikanzi let them talk mai mashakada the madfes watora bendi rakasiwa nemurume wakasumuka naro pamberi ikamba kanonzi madhare hatizivi kuti vakagadzikwa madhare here pamusara pekunge murume washaiga akazhinji ndinozviona zvichiitika izvozvo pafa murume pafa mudzimai panogona kuitwa madhare vanhu vachikandirana masoko apo nepapapo kozvefamba seiko inyaya yepfuma yenhaka here kana kuti vanhu vanenge vari kufungidzira kuti pamwe pane zvaitwa album rakanzi let them talk siya vataure 6 tracks munoriwana paizomkid online music sales album irori musika wemanzi chirongo huchi pasina nyuzi namafaro teaser studios gomaneli chitiza zviri seiseiko tetaidith makope zviri seisei papa jose muri kwadere nemi message muri kubata kwese kwamori. Thank you very much for tuning in. Thank you very much for choosing Visions FM. Azvina kunaka kugarisana matare mufunge zvenyu. Musakangana kunyora nyaya dzenyu dzekare dzinokufungidzisai zvakare nedzimbo dzacho dzakare. Kana manyora mukanda pa 0786178399 UK number, UK code. Mukoma Lloyd Tevedzai pa album inonzi Nzvimbo yenyu. Ndatora kambo kanonzi Nzvimbo yenyu featuring Sharon Rose. Album rinokomborera ufunge zvako nora kuritsvaga album ripo pa iTunes unokwanisa kuriwana album ramukoma Lloyd Tevedzai. Wanofarira mukomana uyu very soon in a few weeks to come. Munenge muri kubata pachirongo chapapa Jose zvakare. Muzochina pachizi napapa Jose. Votiunzira vaimbi veZimbabwe pedyo nesu.
iye kana uona zvinhu zvabhainda zvanetsa izodedza muridzi wekupenya atore nzvimbo yake. Embo yenyu album yakatakura 9 tracks kubva kuna mukoma Lloyd Tewedzai. Inda paiTunes unoriwana album irori wawanza vachirova malive shows osvika tosapota vaimbi vegospel, tosapota vaiesa vaimbi veZimbabwe. Ndinovimba zvangu kuti muri kukomborerwa mukuitirwa zvakanaka. Rinokomborera ufunga album irori ripi blessed, showers of blessings all over. Ndapinda paubhamu yakanzi pachedu kubva kuna mukoma Tekshi wa Muronze ndipasi vanhu stars. Iwe 6 tracks paubhamu ipapo. Ndatora kamwe kanonzi Mapoto Malivini. Kugara nemukadzi usingazivikanwi kunzi uri muroora kana uri mukwazha. Iwe akauya nezvimwe diaspora iye. Katinzwe nyaya yacho, katinzwe nyaya yacho yeMapoto, kuchaya Mapoto Livini. Zirise kumunamba kana mumba msina mari iwondo chete kana mumba msina mari iwondo chete kana mumba msina mari kurovana chete kana mumba msina mari kurovana chete majoa wandipedza
Ndakajiwa pagweru, ndakajiwa pagweru, ndakajiwa pagweru, ndakajiwa pagweru, ndakapera pagweru, ndakapera pagweru, ndakapera pagweru, ndakapera pagweru. Chimwe changu unonikumbura, chimwe changu unonikumbura. Osa Gambo ndakatora paubhamu yakanzi pachedu vagomano vepasi vanhu stars vakatungamirirwa namukoma Tekshua Muronzi. Gambo kanonzi Mapoto malivini kana akutranslatewa chirungu hauzoti mapotsi kaakunzi malivini kuti zvisiyane kunge zvakasiyana izvi zvakafanana. Bazobata riri DVD racho manje maiwe hauzomoda iyo nyaya yekuchaya mapoto iyi. Kana makutukana munotukana muchiti mukutukanirana zveiko iwo ari mapoto pasiwo usina mari mumba unogona unomutuka uchiti chida iwo muri kuchaya mapoto ka aiyo nyaya yekuchaya mapoto iyi akomana beating the pots inosanduudza kuchirungu don't beat the pots kufara zvedu muri Zimbabwe pachirongwa huchi pasina nyuchi namavharo T-Set Studios chirongwa chamunopiwa mafaro chete promotions tiri pamwe chete neZomgido online music sales. Vamwe vari kundibvunza kuti anzi sei uri kungotaura kuti Papa Jose vanenge vane muimbi uyu neuyu uri kuziva sei. Ndati aiwa timu yacho timu hombe. Kana muchida kunzwa nezvevaimbi veZimbabwe tirirai pachirongwa chaPapa Jose musotedze wega kubva na10 GMT. Vanenge vachikunzirai muimbi weZimbabwe live and clear and direct from Zimbabwe. Kuno tinodaka kuti tiborurama naye tigare takarurama todedze shoma Zimbabwe kuti svikaine pano tirurame. Chikwata chinonzi mubatanidzwa chitenderano Apostolic Church in Africa. Kamba kanonzi chimbosvikaine pano. Gambo ndakatora paubhamu yakanzi kutadza kwanyanya ine 6 tracks. Iri kuwanika pamusika wenhanzi pa www.zomgido.com. Pachitenderano chimbosvika ine pano kutitirurama chimbosvika ine pano kutitirurama chimbosvika ine pano kutitirurama vana vaungana iche chimbosvika ine pano kutitirurama chimbosvika ine pano kutitirurama vana vaungana iche chimbosvika ine pano kutitirurama chimbosvika ine pano kutitirurama chimbosvika ine pano kutitirurama vana vaungana iche chimbosvika ine pano kutitirurama chimbosvika ine pano kutitirurama vana vaungana iche chimbosvika ine pano kutitirurama chimbosvika ine pano kutitirurama
kutitirura takatenderana chimbosvika ine pano kutitirura chimbosvika ine pano kutitirura chimbosvika ine pano kutitirura takatenderana chimbosvika ine pano kutitirura chimbosvika ine pano kutitirura chimbosvika ine pano kutitirura takatenderana chimbosvika ine pano kutitirura chimbosvika ine pano kutitirura chimbosvika ine pano kutitirura nyika inorema chimbosvika ine pano kutitirura chimbosvika ine pano kutitirura chimbosvika ine pano kutitirura nyika inorema chimbosvika ine pano kutitirura chimbosvika ine pano kutitirura chimbosvika ine pano kutitirura nyika inorema chimbosvika ine pano kutitirura chimbosvika ine pano kutitirura chimbosvika ine pano kutitirura nyika inorema chimbosvika ine pano kutitirura chimbosvika ine pano kutitirura vana vatambura chimbosvika ine pano kutitirura chimbosvika ine pano kutitirura chimbosvika ine pano kutitirura vana vatambura chimbosvika ine pano kutitirura chimbosvika ine pano kutitirura vana vatambura chimbosvika ine pano kutitirura chimbosvika ine pano kutitirura chimbosvika ine pano kutitirura vana vatambura chimbosvika ine pano kutitirura chimbosvika ine pano kutitirura vana vakumbira chimbosvika ine pano kutitirura chimbosvika ine pano kutitirura chimbosvika ine pano kutitirura vana vakumbira chimbosvika ine pano kutitirura chimbosvika ine pano kutitirura chimbosvika ine pano kutitirura vana vakumbira chimbosvika ine pano kutitirura chimbosvika ine pano kutitirura chimbosvika ine pano kutitirura vana vakumbira chimbosvika ine pano kutitirura chimbosvika ine pano kutitirura chimbosvika ine pano kutitirura vana vaungana ishe chimbosvika ine pano kutitirura chimbosvika ine pano kutitirura chimbosvika ine pano kutitirura vana vaungana ishe chimbosvika ine pano kutitirura chimbosvika ine pano kutitirura baba chimbosvika ine pano kutitirura metaungana tapererwa nezano zvapureza munoda kumboungana pamwe chete nezwi rimwe chete modedza ise mazimbaoze
mubatanidzo chitenderano Apostolic Church in Africa kamba kananzi chimbosikaine pano kubva paalbum yakanzi kutadza kwanyanya ine 6 tracks wari kuti bata ndikuchinganidzai pachirongo makadiyo zvenyu muna mavharo Tizola Diesel Studios paVisions FM. Unongoziva kuti chirongwa chine chatibude muZimbabwe torwa bhanzi dzevana Zimbabwe chete kurizeka kwamuri WhatsApp ari kupinda ndiri kuaona kambai muchikanda ramai muchikanda kandai pa namba inoti 07861783929 dziri kungorova top of the hour chete vatsiri kungorova top of the hour tinenge taakutongopinda pachirongwa dzinodzana ndangarira second segment yechirongwa. Taremerwa neurwere, taremerwa nekushaya mabasa, taremerwa nekuchaya vanoroora nevanororwa. Iwe zvinhu zvinotambudza vanhu zvakasiyana. Zvimwe zvacho unoda kungodedza ishoma Zimbabwe makadiko zvenyu muri kutibata. Avharo zita rebaza. Nepenyuro Visions FM. Thank you very much for choosing Visions FM. Makadiko zvenyu. Muri kudhukirwa here. Kangotaura nyaya yekudhuka kayekudhuka chete mobva kunga ozi. Napapa. There's only one Papa Visions FM. Huh? Wazhinji vanoitirwa zvakanaka nedzimbo dzechipositori. Ndapinda paubhamba yakanzi Out of Blue ine 9 tracks kubva kune chimhandara Dudu Mahenga and the Color Blue kamba kananzi Madramine. Album itsvaitsva richangomurwa.
Kambo kananti Madlamini kubva kuna Dudu Manenga in the color blue. Album yakanzi Out of Blue ine 9 tracks. Muri kudhukirwa here mukutapirirwa nengoma tamba nendijairani kusangozivana chete. Tiri pachirongo huchi pasina nyuchi, kana uchida huchi wegonera wotozinga nekuti nyuchi dzacho dzinorumba. Iko kuti umore uchika unoda kutombotanga warumwa nenyuchi dzacho makadiko Zimbabwe. Kufamba zvedu mbichana kupinda mdanger zone, top of the hour tinenge kupinda muchinodzora ndangariro mondinyorera tumbo twenyu takudhara nedzimbo dzacho dzakudhara kuti zvichiise pavisions FM. Vaimbi vari kusumuka paZimbabwe vatsawadza vachangopurwa vari kupisa vari kupfungaira vhuzi kwanzi pari kupfungaira chiutsi nyasotarisisa muzhe ona kuti pasi pacho pane moto. Kana kuti dziva rine ngwena idiva kamwe unongoshambira kamwe chete mudziva rine ngwena ukada kudzokora kechituru kechituhu koyo wapunyuka watsiwa wativa kutiva naika kubhakuja mune ngwena mudziva rine ngwena ukada kudzokorora wakwara. Ndapinda paalbhamu yakanzi Anzwa Hama kubva muna ngoma Bob Nyabinde ana Samutoko Makadigo ayo ana Samanyika vanobva nechoko Samanyika uko kwana Rusape uko ngoma Bob Nyabinde kamba kananzi kutaura kubva paalbhamu Anzwa Hama. Kune vanhu vanongotaura kungoreketa zvisingaperi.
ukaona tezara nemukwasa wakumisidzana zopakira zvinhu zvacho zvashata. Amwene nemurora vambojidzana kana mupureti imwe chete, asi amweni ndo vakabereka murume wako kana kuti ambuya ndo vakabereka mukadzi wako. Amona nemudzidzisi menyu, amona neba pangotarisa soziso ratoita redhi kuita raita kunge raita conjunctivitis, kuita infection muziso umo. Ukaona munhu hama yako chezisira kunoita kunge rane infection muziso umo, iwe kutoda antibiotic muziso nekungaona hama yako chete. Maiwe zvangu iko kutaura pamuromo apa kunzi kana washaya zvekutaura kanyateramira zvako womirira kutanga wanzwa zvataurwa wombomira mbichana kana kupedza zuva usati waita respondi ozoresponda later, nekuti ukada kuresponda wangotaurirwa zvinhu unotaura zvirizvo. Enjera kutsitsirirwa nemasoko ako, unotsitsirirwa nemasoko ako awataura. Kambo kari kubva paalbum yakanzi Anzwa Hama ine 10 tracks mukoma Pop Nyabinde. Tisamanyika wekumanyika, hanzi anasamanyika hanzi vane mombe asi avagone kukama mukaka. Ndakazinzwawo zvangu inini, ndobvunza Papa Jose kuti wakazinzwa kupi. Muri sese muri Zimbabwe, thank you very much for choosing Visions FM na Mavharo pa Visions FM. Chirongo huchi pasira nyochi kurumisana na nyochi yegonera. Kupinda kunoita paalbum yakanzi Live Tendai Manatsa ndi Selma Mtukudzi, munoziva kuti ndi husband and wife. Album yakaita kwa 14 tracks inonzi Kudzoka kwa Baba. Shizara kauya ndoku
mazhizha matatu akapfuura, zvirimo zvitatu zvakapfuura, kusina kana dhedhi kudzoka kwa baba. Tendai Manatsa and Selma Mthikudzi pabhoma ikanzi live. Aiwe pakarwa ngoma vana vemamusicians. Tendai Manatsa son of Mkoma Zex Manatsa, Selma Mthikudzi son of daughter inzwaka daughter ya Mkoma Mthikudzi, vari husband and wife. Farire vaimbi vari kusumuka upcoming Tuesday. Svondo rakapera pazere apo Mukoma Mono Mgundu vakanga vari live pa Visions FM na Papa Jose. Pinda zvangu pa album ravo. Turakambo kanonzi kugarira maogo. Androva munhu asina maogo, kana une maogo chete haufanirwi kushaya basa, unofanirwa kugadzira basa racho iwewe, kwete kumirira kushandira umwe munhu. Ikatinzwe kambo kanonzi kugarira maogo, Mukoma Clive Mono Mgundu.
ota moto mbare pamakumbo ona mchatishupa imwe ndapinda paubhama yakanzi Monet 40 ndikatora kamba kanonzi kugarira maoko manzwa famous voice of the great man the late Ngoma Andy Brown mugoma maono vaitaura kuti kazhinji havana live band asi vanobatana nemasession musicians shamwari dzavo dzavanorova nadzo mhanzi vakaburitsa album ravo re9 tracks rinonzi Monet 40 iko kamba kavhara chikamu chedu chekutanga takugadzira kupinda musecond segment ine mawhatsapp andatambira hanzi kana une maoko ka aikona kufuta zvigunwe ungadzidzi zako asi kana usina dhora munyika mune mari mhani muvhu mune mari mhani umo bvunza Mukoma Zhakata muri yezimbabwe munodadisa mufunge zenyu muna mavharo Desert Studio South East of England nhasi makuti kwakati kwa kuna kana zuva kune kamhepo kari kutonorera kari kubva nekuchamhembe kwakadziva kumarivirira takupinda pasecond segment of the show yatinoti dzidzora ndangariro yamandinyorera nyaya dzenyu nedzimbo dzacho ndichamboita west time banda vandabata first yapinda nhazi Mukoma Masimba vari paRussia Mukoma Masimba vanyoresa mshamarari ndikubata live and clear mfunge kunogo. Thank you very much for bringing chirongwa chinonzi uchi pasina nyuchi asi panapa kantu panotirowa mwoyo isusu vanhu vakakura kudhara amene kuti vakakura kudhara vane makore mangari Mukoma Masimba. Thank you very much for writing to us Mukoma Masimba vangonyora zvavakati ini ndinorangarira tichaita yanzi nyika yedu Zimbabwe payakaita independence every year rainge richitaurwa kunzi gore rechakati, gore remasimba evanhu, gore reminda, gore reshandura zvinhu, gore rechakati nechakati. Asi handizivi kuti zvakazopera sei. Mukandirovere here kambo kana gore remasimba evanhu kana muinako kana kundirangarira mazuva ayo mutungamiri wenyika yedu waiti gore rega rega vainge vachizotaura kuti gore rino igore redzikamidzi kana kuti igore reshanduro. Kambo Kenya go Mukoma Masimba vari paRussia. Thank you very much. Gore remasimba evanhu Mukoma Oliver Mtekodze.
kambo kanotsogorera masimba evanhu kandavera mukoma masimba ava ndikandira whatsapp vari parussia maita mukoma masimba ndiraira makateerera zvenyu vakamukenyu matapirirwa nako nata whatsapp yapinda zvakare kubva kuna tonde ati mushamarani ndiri kubatai zvangu ndiri kunoko kupiko ndaika mukoma tonde zvikanzaiwa ndiri kubatai ndiri pasweden mushamarari. Thank you very much for choosing Visions FM. Zisei vamwe nezinepenyuro kusweden ikokoko asi mushamarari ndiri kukumbirawo kuti mundiroverewo pane chikwata chainzi Mandebvu chainge chiri base paVictoria Falls amene kuti mune anything here asi ndinoziva kuti pane chimwe chikwata chakazorova chakada kutedzerana nawo mbichana vakomana vairova vanenge vanga vari vatatu WhatsApp ari kupinda foni yangu ichanyarara ndikukaona anzi asi kana musina talking musina vakomana veMandebvu munokwanisa kundiroverawo here anything from the talking drum. Pane chikwata chainzi talking drum amene kana muinako here kana ngondifungidzisa mazuva anaya ndichiri paZimbabwe kambo kaizonyanya kurohwa patinenge tiri palunch zvedu tichiita basa mufactory medu haingonzwa kanhamba ketalking drum kana kuti Mandebvu vachirohwa amene kuti munako here ndione kuti ndeipi mudura macho kuti makamira zeiko pasweden mukomatonde. There once was a time the river flowed right by my door. Now the river doesn't flow here anymore. There once was a time when you called out my name. Now when you call it, it doesn't sound the same. Take me to the river. Let it flow once again. Take me to the river. Let it ease away my pain. Sing Baba Loma. Baba Loma. Baba Loma. Loma. Baba Loma. I remember a time when your eyes, they burnt like fire. They would light up my nights with love and desire. Now the embers grow cold. The fire won't burn anymore. And when you go walking
kamba kanonzi The River kamba kakumbirwa naMkomatonde vari kutibata zuva vari paSweden. Thank you very much for choosing Visions FM. Handicharondedzera nyaya yavo ndatotaura kare. Zvakaoma hanzi ndivangu dzokorora kuti vakanyorera kamba ikako sei, vanyorera sarudza kamba ikako sei, izvi zvanga zvamboitika erera kwekutanga nekuti handichadzokorodza. Mkomatonde paSweden, zivisai vamwe nezenhepenyuro kana muchikwanisa kuisa maposta. Moisa maposta naika muti mashops kuti tererai paVisions FM, tererai paVisions FM, nepenyuro yevanhu. Aiwa akufara zvedu, kufara zvedu. Matosika oka, masika wani, inga masika wani rako bana. Ewa zviri kufamba nebhora mbichana. Tina Teteidi Thomaze. Wari muno muUK zawo sanze mushamarari. Thank you very much. Ini padzinodzora ndangariro. Ini ndinorangarira mazuva atainge tiri kubva kuchikoro taneta, pamwe tamboroerwa macorrections, pamwe tamborohwa tatadza medzi. Asi ndaizosvika kumba ndichisangana nechirongwa chainzi Kwaziso, chaimboitwa zviziviso zverufu pakati, chobva chazoiswa Kwaziso kumberi kwacho. Nguva iyi ndinoirangarira zvangu, mukandirangarira mukandiwanira ukarudo ibovhu. Ako, thank you very much for writing, Teteidi, thank you so much. Kubva kuna The Great Mukomachopa.
kambo kakumbirwa na Tetei Ditomazi vari ku Lincoln muno mu UK. Hanzi ndinorangarira mazuva ataibva kuchikoro ndeso zvikakumba ndobva ndasosangana nechironga kwaziso kazhinji nebva ndangoisa dhuma nekambo kamukoma chopa kainzi rudo ibovhu. Unogona kunyorawo zvakare kwandiri pa 0786178329 ikodhi yeku-UK ndokukwaturira kako. Ndiri kuda kuchingamidza amai wangu vari pakobi pa Northampton apo. Thank you very much for tuning in. Vari sei kwavafana vangu, long time amai, long time. Ndanga ndane mazuva ndisati ndakuona yamai. Vari kutibata muri pachirungu huchi pasina nyuchi mafaro broadcasting of DZ Studios Dizola. Tiri pasegment yatadzinodzora ndangariro umondinyorera ndokurovera akambo kakudhara zvinokurangaridza those years back. Toramba takadaro makadiko zenyu. Sylvia zviri sei Sylvia ndinyorera zvake tsamba kanda pa WhatsApp. Sylvia hanzi ndiri ku Denmark mushamanari. Thank you very much mukumbotitandadza zvedu paka Friday. Aiwa zviri kufaya. Sylvia ari kutaura kuti hanzi zonini inini ndaifarira zomugidho asi ndanga ndichiri kuti kurei meno kuti mungandiwaniro here kambo kaya nomwe ndiraringaridza mukoma nditaure zita racho. Aiwa hanzi zvono pane kambo kaindaifarira ende kaindirangaridza ezomugidho. Ndakuita kakuti ite fembera jinjiri chinyimo fembera kuti kambo kavasarudza ndekapi, kambo kavasarudza ndekakaka kanovarangaridza ezomugidho vari ku Denmark. Vanyora zvavo pachirongwa. Thank you very much. Kambo katete Sylvia. Hoping for a new life.
kambo kakumbirwa naSylvia paDenmark. Kambo kanonzi Waiting for a New Day kubva kune chikomana Edwin Hammer. Hairo zuva zhinji, zuva rakanaka rinoda kumirirwa nemunhu wese wese. Vanyora zvavari kuDenmark, thank you very much for choosing us. Ndinokaziva kambo ikakata kakambonaka, kakambotinakidza, daikaona paDVD anzi pachivhitivhiti. Nganzi vachichita kuchivhitivhiti, kureva kuti vhika kuchivhitivhiti. Thank you very much Auntie Sylvia nekunyora kuchirongwa. Bora Mugedhi shiri mudenga. Dani zviri sei Dani akundibata ari parare chaipo hanzi Mushamara. Thank you very much. I'm tuning in pane penyuro yenyu inonzi Visions FM. Chirongwa handichipotse everyday. Munotozombotirasisa fanika last week makatirasisa. Last week wena zvanga zvakaita kudzvinya nepahuro chaipo, kuita huruweki chaicho nepahuro wena. Basa rakandichaisa mukana last week. Ruregerero kuna vazhinji vatereri vechirongwa pane penyuro. Last week zvakandipodza ndakasungwa huruweki nebasa. Mukomadhani vanyora vari paHarare zvavo zvikanzi Masikati zuva rakacheka nyika. Thank you very much for dzinodzora ndangariro. Ini ndiri kunyora zvangu ndiri kuno uko, handina mbokwanisa kubuda muZimbabwe, asi zvinhu zviri kufaya, zviri kutifaira zviri kuita. Ndati kurewo zvangu, ndati kurei, asi ndinorangarira pane group rainzi Family Singers. Handina hangu ndangariro dzakanyanya, asi kune zvandinombofunga hangu nezvavo. Amene kuti mune anything here from this group, ndiroverewo kana mune anything from Family Singers. Kune zvikwadzinondisvitsa hangu mazuva acho. Havana kunyora zvakawanda. Mukomatani zvido zvenyu kunyanya. Ndakuonereka mukanonzi daidzaishe from Family Singers.
segment ine kuti ifaye zviro zvenyu kunyanya mufunge vatereri. WhatsApp mukanda monyora nyaya dzenyu dzakudhara kana zvinokufungisai zvakare motsarudza kambo kacho kakare tokakwatura. Zviro zvenyu kunyanya ndo zvaitwa nemunamkamadhani vari paharare zvavo masikati zuva rakacheka nyika. Vari kutibata, thank you very much. Tiri pasegment yechirongwa huchi pasina nyuchi, segment yatinoti dzinotora dhangariro wonyora ndokuridzira. Mukomadhani maita basa, thank you very much. Zivisai vamwe kana muri muofisi menyu imomo. Itai vamwe vese vaite login pa Visions FM. Muna mavharo kuramba kuchipa kudetsera kuti tamba neni tijairane kusangozivana chete. Mukomaleni ati zviri sei masikati ano, mukomaleni zviri sei kwamuri kogogo. Mukomaleni hanzi mushamarari, hazi ndiri kukubatai ndiri paSpain zvangu. Handigari kunogo asi ndambotsikana zvangu nana Bhururu vari kunogo. Zvino ndati aiwazve ko ininika ndine tumwe tunhu twaingodinetsanedza. Unenge uchitsvaga na Bhururu kuti vakubatsire pamwe ana Bhururu obva washaika. Mfunge ndinongorangarira zvangu nguva idzodzo dzekuti unenge uchinzwa kuti una na Bhururu padhuze zvazobhainda zvoramba kuita. Amene kuti mungandikwanisawo kundiwanira vere kama ndibatsirewo ndanzwa. Can you hear from me? I'm done, I'm finished. Kambo Kenya kungomaleni vari paSpain nazi.
mune zvinondidetsa ingawani ndadaidzira nemisodzi ndanzwa amainini ndibatsireiwo mune zvinondidetsa ingawani ndadaidzira nemisodzi ndanzwa
ndiri kuita muteererani nyorera zikanzi mushamarari please mungawedzerere tumaminedzi kani mungawedzere tumaminedzi raiva gamba zhinji vari kundinyorera mawhatsapp zvakare vari kuti akomana dzimbo idzi dzikutirangaridza kure kani warequesta thank you very much asi request yenyu iri kubatanidza vanhu vakawanda mufunge zvenyu ari kudonha mawhatsapp thank you very much for supporting the show komushamarari wacho ndinodada nemi kana ndikadai zvashamisa iwe mukoma Leonard vari kuti bata vari paspain nhazi ndopa warequesta kambo kava ndichataura nyaya yavo ndataura kare tapirirwa nekambo great mukoma Leonard Dembo ndibatsirei ndanzwa ndotsara kambo rega ndikubatisewo zvakare kuti tendai naMorgan Dembo vane album ravakaburidza akanga ndikutaura navo kuseri mazuva apfuura ya vakati vari kuita work on the second one zvikafamba zvakanaka tendai tichange tiinaye pachirongwa napapa Jose muzi wechizi aiwe saka next week chikomana Romeo Gasa chinenge chiripo live napapa Jose musi Thursday kuno vanofarira simbi hombe simbi amudhara Romeo Gasa and Extra Valembe anenge ari live paVisions FM napapa Jose musi Thursday kutanga na 10 makuseni GMT request ichabva yavhara chirongwa chanhasi iri kubva kuna mukoma Trust zviri sese mwana wamai mukoma Trust vari kuti mushamarari ndiri kukunyorera ndiri kunzvimbo inonzi Dover kuno muUK kumazaizai takateerera chirongwa zvedu nhasi handina kuenda kubasa inini ndakaita mukwasha 10 years ago ndobva ndakaita mukwasha patakaenda kunoroora ndicharangarira tichichadya ana mafukudza dumbu ana makaninzwanani anzi musikana akanhonga mari yake ana tete vachiita zvese asi mukupera kwazvo rusambo aiwa kana kuroora kwacho ndakapedza zvangu mombe ndakabvisa dzese dzakataurwa mudzimai wangu ndinomuda kambongano ngondirangaridza zuva randakaita mukwazha iri kairi amene kuti mungandiwaniro kambo iri kubva kuZigzag Band kambo kanonzi mukwazha kana muinako mushamarari mungandigonere mungaite kuti zuva rangu riite zvakanaka mukoma Trust paDover
kurova ungatouraya nokuti jena mwairo kurova kupedza nguva mwana wacho pane basa kana anetsa dzora asina mavanga anetsa dzora asina kurema kana anetsa dzora asina mavanga kana anetsa dzora asina kurema mwana wangu mukwasha kachenjera mukwasha iwe ndapota mukwasha kachenjera mukwasha iwe mukwasha kachenjera iwe mukwasha iwe ndapota mukwasha kachenjera kana anetsa dzora asina mavanga kana anetsa dzora asina kuremara kana anetsa dzora asina mavanga kana anetsa dzora asina kuremara Gambo kanonzi mukwasha kubva kune Zigzag Band akakumbirwa nongomatrasi vachinyorera vari padhovha zvavo apa ndanga ndati kambo kakupedzisira ndiri kuona nguva dzacho dzingangonditendera kuti ndiite squeeze in another request. Thank you very much for choosing Visions FM. Mafaro zitari baza tamane ntijairane kuzangozivana chete. ndofunga ndiri kubata ndichabva zvinyasita kupedzesera manje ndaita few minutes dzanataiwa kani ndingabude chirongwa chakwana chatozotorera mukoma tembi ya few minutes dzavo as I always do. Memo memory zviri sei memory kubata ari pa Petersburg hanzi tiri ku Petersburg. Meno pa South Africa zviri sei zvanzi mushamarari inini kumusha kwedu ndinokurangarira pane nguva yepamwe pamusha muraini medu vakasvikirwa nenyaya yerufu zvokuti vanhu vese muraini vakanga kungofunga kuti kochii chiri kumboitika. Hatina kunzwisisa kuti zvii zvakaitika asi rufu mutongo waMwari asi maitikiro acho zvaita kunge zvine zvinodarizo. Memory kufunga kwandiri kuita hakusi kufunga kwekuti ndaifara nazvo asi zvinhu zvakangondivhiringidzawo mukati meupenyu asi kuti sei mhuri imwe chete kuti death after death ameno kuti mungakwanisa kundiwanirawo here kambo kanonzi pfuma yenhaka kakaridzwa namukoma Chibadura the lady.
mazuva chewayo zvakandisa pasi nokunaka. Rega tione kuti ndeipi memo. Thank you very much from kutinyorera uri paSouth Africa. Ndakawana ndokamba kachapa kavhara chirongwa chanhazi. Thank you very much mese zvenyu nekunyora kwamaita. Maya WhatsApp apinda akati one day tinobatana mukati menguva tatenderwa naMwari. Tiri kambo Kenya akasisi memo. Thank you very much for writing to us.
kambo pfuma yenaka kambo kakumirwa nememory yatinyorera kuSouth Africa kundazo kuJoburg makadiko zvenyu kambo kabva kaita kuvhara nakakukwidibira tavhara poto yatanga tichikubikira tavhara zvabikirwa mukati imomo kudya kana kutapira kuvava kana kunaka kwazvo zvafamba zvakanaka. Chirongwa changu chapa YouTube kune vabata chirongwa takupedza kubvira patatanga kusvikira panguva ino muchiwana pa YouTube. Mwari wenyasha kuitire zvakanaka. Nyaya yakuitika panapa kuti mukoma Tembi vari kumbogadzirisa tambo panapa, saka takupinda pa Huza Friday my sweetie, Huza Friday. Chirongwa chamukoma Tembi chakutotanga izvozvizi ari kumbogadzirisa tumawaya. Brenda Vazima Bree weekend special. Make your weekend special. Mukuronga ipiko muri kuvati gochi here vari kunzvimbo dzinokwanisa kugocheka kana kuti muri kuinesu isusu tingogara takavharira mudzimba chando. Brenda Mabriri the light ega namba weekend special kupinda pa Fridays katakatasana zvedu neweekend wanosenza maweekends wanozorora zvavo pamaweekends. Chimura
Mtandane makadiko mese muri kuti bata was a Friday. zvimhandara zvechimura akanamba kananzi Mtandane makadiko zenyu kwese kwamuri bata muri tiri pahoza Friday hoza mpera vhiki jabule songe kutapirwa nengoma zvedu makadiko Umagubane Chico Selodwala
Selo twala chico Makumani. Same Maria Zimbabwe, thank you very much for choosing Visions FM. Tilipa Hosa Friday. Burzana umburzana. Abopinda Zanzi. Another introduction pana Freddy Gwala. Keep it diamond. Taimani Freddy Gwala Madamara Diano da introduction pa Jaya Guriri Kutapiri kwa ngoma zetu Hosa Friday zuri Maria Zimbabwe kwa mutu bada muri
Visions FM munotokonzereza ka FM kacho ndokane naro kana tiri kusangana muzuva rekutanga ndoinzwa mavharo ndakangobuda ndakapfumbata mavharo songobata ndakapfuma kuti pa kuchema kudai mwana achema uyu kuindava ndikutosekerera zvangu nemunhu anoti kana abaro so kana asina kuchema anonzi kampama mbichana ini ndakarowa ndakutoseka mwana ari normal here uyo ndakabata mavharo. Soul Brothers Gaborone tandara kazedu murezi mabwe murikudhukirwa iri muri Zimbabwe arazobuda zuva riye manje kuno takumbovhaira mbichana the sky is clear sky blue chaiyo zuva riri tititi asi kubuda panze apa usina kupfekera jazi unodzoka mubane ruvheze. So brothers wakubuda mudarira kamakana Gaborone hera chikomana amoni mvula telaide gamba kananzi African rumba mishina dzatsikirana tambo amoni mvura African rumba wari kutibata. Thank you very much for choosing Visions FM. Was a Friday unujosipera Some little
vakomana vakatisira mumanzi mani muda upfume mumanzi umo mumanzi wakapfuma chikomana manubvula African rumba vari kutibata vese. Thank you very much for tuning pavisions FM Woza Friday namafaro kondosa tinoita timu yachehombe ungatadze kupombanuka seiko pafriday kudai pafriday muri kuiteko zvenyu kwese kwese kwamuri kubata muri. Ndiri pano zvangu paTZ Studios vaTizola South East of England Malaika Amen African ma-Africans anozikanwa kuita zaiko nekufara zviri kupombonoga.
Thank you very much for choosing Visions FM. Mavaro Pahoza Friday. Broadcasting will be crossing over to Abu Dhabi shortly. Tambo za mkomatembe zinenge zazoita manje. Timu yacho kan timu yacho. Malaiga, I'm an African, eh? Ndirirera sangu tikitiro sakanaka zedu kukungopombonoka kazedu muzwe Friday. An African. One color, one nation. Africa united. One color, one nation. Broadcasting will be crossing over to Abu Dhabi. Kumpo GZ Studios na Mavaro crossing over kuna Komatembe. Thank you very much for choosing Visions FM. Hoza Friday, Toramba Tripo, Moramba Maripo, Indorama Ndiripo. God bless you. Thank you very much. But make you ignore the crying
Another police station was attacked this morning, which makes it free this week by men who dance around the law with their tongues sticking out, sticking out, sticking In on the line.